sei naitete ndorarama sei pamusha usina mufaro ndingaugare sei naitete ndorarama sei pamusha usisina rudo ndingaugare sei naitete chikoti chinata ine mamuna wanga ni mamukoda rudo neni hachina asi murume wangu ndinomuda somenyana bambo ndisoipa somenyana bambo somenyana mfumu ndisoipa somenyana mfumu somenyana bambo ndisoipa somenyana bambo somenyana mfumu ndisoipa somenyana mfumu ukada kutamba nefoni auviri ukada kutamba nefoni auviri ukatanga kujunga foni usiku wese ukatanga kugaya kompyuta usiku wese ukatanga kunyepera kubasa ndeshimweyo ukatanga kujunga kompyuta usiku wese koininio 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 kuita zeko dedi chikuita kuti madam wazochema kuti koiniriwo pakati pepati pousiku murungo watsura mameseji achingopinda muri kuchata naniko imi kambo kanonzi koiniriwo kubva pabompa usawira mafana vangu ivavo vekuisira maombazo kubuda pa-DZ pa-10 world pa-DZ pa-10 wadabo ichikomana Albert Gadzi vagomana imi ndokamba pakati vharira chirongwa mukati pezuva ranhasi mufunge zvenyu ipongo noda kudada neni mufunge zvako nekuti ndakabva kuvabereki vangu kugara tese kwete zvekuti unenge une laptop midnight vagomana mafoni aya rega babatenseni azotaura kuti akutokutorerai social life akutokutorerai mufaro wenyu
vaona baba vari panonzi vai paapo, amai vari paapo, mwana ari paapo. Ai mimi. Zimbabwe anga ari mafaro nekuti chirongwa chemafaro namafaro, saka mafaro pane penyuro. Tizola South East of England namafaro, chirongwa chamunonzero mafaro chete promotions. Ndikandikuita hangu big favor panapa pane muterera ari kundibata ari paSouth Sudan. Mukoma chamu noda Brian Zambuko zviri sei mwana wamai. Chamarani ndiri kubata live and clean ndiri paSouth Sudan panapa ndokwandirikusenzera zvangu. Thank you very much nechirongwa nekuti aiwa ndopatinonzwa dzese dziri kupisa ipapo. Ngatiko why not, ndo zviripo kandi zvatakazvarirwa isusu, ndo zvatakabuda takapfumbata mukati memaoko edu aya. Unobuda wakapfumbata zvipo zvakasiyana. Ini zvangu ndakazviidentify ndikazoti aiwa apa pakumuroma apa pakutaura apa. Ndinotaura kwete zvekutaura vanhu kana kuunza nyaya dzevanhu mapepa, asi kwete ndinotaura nyaya dzekufadza vanhu nengoma. Mhanya nditsvaga vaimbi kuroverai malatest ndo chipo changu ichocho. Vanorwadziwa neni. Iwe miriri seiko mazuva ano kana uchirwadziwa neni. Unozonzi ndo masasa ari paZimbabwe. Andikabhoekana neni ndokutsvagira chigodo chesipo ndokuwachise. Pano vanhu vanoda kuwachisa. Mwana vanoita nguvada kuzira upenyu hwake. Kubhema kaiwe uri kubhema, dai mari yauri kubhemesa iyoyo dzimwe dzenguva ungadai wakatotenga mota. Andiko iwewe saka iwe unobhema here iwe, zikanzi andibheme, saka sei usina mota. Maiwe zvangu. Zimbabwe reZimbabwe anga ari mafaro pachirongwa chemafaro chingotandara zvedu chete musochisano wega. Asi ndakurukura namukomana umenitapambwa vanofamba nechikwata Zenya Express. Apo nepapa pachizofamba nechikwata chinonzi Extra Force International. Sondorinowe ndinenge muimbi zvakare, saka don't go nowhere, rambai makatsigira nepenyuro. Spread the word about the station. Thank you very much. Nyasha kuitirei zvakanyanyisa kunaka mufunge zvenyu. Kuchema kunyanyisa mhuri dzakasangana netsaona mukati mezuva nezuro Harare Blue Road. Kupinda mukwekwe pane sprinter iri kunzi yakarovana nebhazi ipapapo. Pane upenyu hwakarasika ipapo. About 30 people died on the spot. Mwari izoitirai kuti vatyairi veZimbabwe vafambe zvakanaka. I think pari kuda kuti vaonekwe kuti nyika yekwedu ikagadzirisika. Zvimwe zvacho zvinenge zvakutoda ma-speed restrictions mufunge zvenyu. Mwari azotinyaradza tese vari kuchema, vari kufara, munoitiro zvakanaka. Ini ndarova nzira, rega ndimbozorora manje, rega nditsvake zvimwe. Mwari wenyasha kuitirei zvakanaka mufunge zvenyu. Zvikuru mafaro signing off. God bless you. Bye bye.